because ma-awards should be a reflection of what is happening muma-streets. Munhu ari kuwina ma-award ndiye munhu anofanira kunzi mukaenda ma-street anonzi ndiye ari kupisa. Sike ukapinda ma-street ukabvunza kuti iwe song iri kurira mazuva ano ndeyani, vanotanga vati chimbosubmit here, tangai mambosubmita vanhu vacho. Vanongokuudza kuti ndiJunior Spraga kana ndiHolengende kana ndiHoly 10. Manje nama zvainoita manje inobva yawinisa kana tsitsi mujokoro. Vanenge vachiti ndiye akasubmita. Mona zvinoitika. Sika it's now a circus kana zvisiri kurepresenta zviri paground. There's no way. Tokoloshe. Iye Tokoloshe wachasvika pastage akatozoona kuti bataka big up komiki, big up komiki akatanga kupika komiki. Atoona ina nechinjisi chake. You get what I mean? But nyaya kubata mawadzi asiri enyaya iri dangerous. Nemhepo. Last year mwakabata award isiri yake kabapera. Tsvagai information. It's that deep information dzemuindustry. Kuti Wingy D tinomufarira, tinechiti Wingy D ndi baba vedu kana chii, and almost music yese anobuditsa tisati tomboiteerera tinenge titoti yakaita sei yakaipa ndo level remadiro anoita Wingy D. But andifunge tinoda ndo level remadiro atinoita Wingy D. But pane pamwe pokuti uzona kuti neeffort yesaiswa muindustry Germany ka nekuwirisa AI video. AI video is death to creativity. No, right you. Uraya creativity. Nama inofana ku apologize. Panofana ku apologize. Do you know YouTube is a platform. It's actually forcing creators to disclose if they used AI. But chinozongobhuira performance kunama nongochisa zvakarekodo. Pane vanhu va lip sync. Saka unoziva kuti hazvisiri izvo zvikuitwa apo nongozva kuti ingwana nongojamba jambo awana rana rusa. But ndo standard relax stera uri ana unofarira leo. Uri andina. Iyo ikanya. Iye lip sync. But baimboimba live waimafarira. Oriana. Ini anabveda mboita fanira Oriana. Inotori Oriana agoni. Nototi nevanhu vachipa Oriana mukana kusiya mageto isare chipo kumageto uko. Vachipana Oriana mukana. Bozi ini ndakatasa Oriana ndongona munge munhu angochanza waize tinowana anochanza ana Vanchoga ana wakawanda ana Fira Dendi wana anongochanza iziya zvinhu zvinoitika muindustry tinowana anochanza but zvechipo chacho pana pasina. Yeah. Sparks anenge akadoloda. Ama but wakambomuinterview ampana somewhere like 2022 ingwana. Mushto izvo baba yaya. Yaya ari kupisa. Yeah, ari kupisa. And then ana messless of course. Madara. Yawe asingazotrust upisa kwa yaya. But point yatanchibudisa ndiye kuti nisha fact yekuti akatoyana gogo vake ikoko. That was beautiful. Of course that was theory but it was also a script. Ningo katozwa ndiye uri kuwina. Ladies and gentlemen, the 2026 Nama Awards edition has just been concluded and tabatauya ipapa tichizwa patangoro waka review kedu chi ipapa faster no feelings, no what, no hating each other. Yeah, man. Where credit is due to vatango vapa varofana piwa sando to vapa vatichapodze fake dziri dzemashuwa to vapa. DJ names nanda Manama Awards. Yeah, because ndasingazotai kuti kwarini ndasina kumboinvitwa saka aisati wanzoende kwatisina kuinvitwa kazhinji kacho kwamusina kudedzwa mbatike atibatike azviti. Well, manje hamuzoitere podcast inori makashatirwa kahasha kekuti anda kuinvitwa kuzoclouda zvamuda kutaura pana. No, I understand kuti maawards kazhinji kacho chinhu chavanhu vakangogara pasi vakati no isu takufunga kumbodaiwo saka handinyanyoite problem zvafanira kuti kuZigo TV wakafunga kumboita wozvauda kuita umuso wacho ndiwe wadaisa color grading pablack and white ndiwe ndozvangofanira manama saka chinje kuti haufanira kumbonyanyotisa mafeelings tereki wabata medzacho manama hansi enyika here hasi National Arts Council. Ya handiyatonzwisisi zvangu kuti ndenyika here but pane mamwe maitirwo anozoitwa anozomboita kuti daute kuti inobvatange hasi yenyika. So makaona vanhu vakawina. You actually saw vanhu vakawina nevanhu vakaluza. Saka tsangopa ka quick review. All right. Ridiki podi. Ka quick. Ndatangire nepa venue.
Yes, venue yanga kamira sei gore nombomaonerawo. Yeah, venue yanga iri Hippodrome ati. No, it was HICC. Hippodrome kwangu ine show yana Rick Ross. Okay. Venue hangu handina kunyatsoona zvangu. But ndakangoona hangu kuti ndakada kuikombeya nekuvenue kwaOla. Kwanga tiri kwaOla ndo maevents anga akatedzana ndega. Unoona kuti Ola anga akatironga even red carpet yacho yaOla yanga yakapenga. Wakati kundwe zvavo. Zvekuti next time afana kuimprove. What about stage? Stage vachiimba, effects, lighting, machichi. Yeah, ndizvo zvobo, but chinozongobhoera performance yekunama nongoita zvakarekodo. Pane vanhu lip sync. Saka unoona kuti hazvisiri izvo zvikuitwa apo nongozva kuti ingwana nongojamba jambo awana rana ruza. But ndo standard ukatarisa even kana kumaGrammy kumachichi vanongorova futi pre-recorded but ungoti vanozonanganisa miromo yavo nemic because vanoriyeswa baba zvekupenga but pre-record avo arita muZimbabwe they are very good. I'm not sure the spirit wakaita work on it this time or chi but pre-record avo ane musoro pavenue nini pfungwa yangu yanga iri kuti ndakaona ngemamune empty space anga akawandisa. Okay. Haisine yekuti chinhu chesinganyazozikanwa chesinganyazomaketwa kuti chikuitwa rini plus pamwe pacho ndinozomboona ngevanonge vachiinvita vanhu vekuti havana chekuofa ikoko. Vakaita sanani? Vanga variko vatakaona mumwe afana journalist amotaikombittana natisi vedu but kunonge vanhu vanonge varikoko kwekuti unyatsoona kuti panapa zero charisma zero talent amene kuti pane nyaya yakambonetsa last year tinenge takambopopota nenyaya iyoyo tichiti kuinvite kwamahure where its macreatives acho hasi kuinvitwa. Exactly. Saka kana ngangori kagurupu kekuti unoenda kuona chinja che kagurupu keti vanhu kundozvati no kuchatoona nhingi ndo vanoita izvozvozvo. Then nhingi amuvaone ikoko ende nhingi vacho vakatozvitambira waende kana kuti ana last time ndimi musiri kuendawo. No, isusu tinotongoda kuenda kwatinenge tadaidzwa. Isusu hatisingaiti nyange zvikanzi tapisa sei nyange hatina kupisa sei kwatisina kuinvitwa tiende. This is what I would suggest for them. Of course munofana kuinvite vanhu because kune vanhu vakaita suspects vasingaende kwasina ndase vasina kuinvite but I think manama handiti vari kufana kuita kunyatsotarisa kuti vanhu vachauya audience yedu vanenge vanhu vakamira sei because panozobuda kamera ka empty space hazvina basa kuti yange iri private event here kana kuti yange isiri. So pane paVIP pacho ipopo panenge pakadai ndo pakaenda pagare vanhu vavainvita matable ya madignitaries, ministers, business people, sponsors, creatives, whoever vogara apa. Then wochitanga kutengesa space kunze uku sezva unongoita kumashow. Toti tine ticket redu kana $5 vanhu vozadza muzasumu mudenga mame atinoti tine $3 vanhu vozadza nditi yonyasoita full house but inenge ine masection yakaita sei akasiyana. Ukaona manama anobva ita chinhu chevanhu ipapa because izvezvika chinhu chema-elites handiti chinhu isaida kana kuti ukwanisa kuenda manama unofana nge uine zvauri kuita kana unofana nge uri official kana kuti hapana panombonziwo vanhu vanoona audience wombobudikira wombozara inobva chinobva chanyatsoita chinhu chevanhu amenoona ndiri kuona zviri wrong. Aiwa kandoya ndikuti kuona mawadzi chinje vanhu. Yes. Vanhu vanonge vachichiita ndo vane maitiro vanochiita kuti azonzi manama anofana kunge aine maitiro avanoita kuti abude pakuti manama. But haasi mazigo awards kana maSparks awards ekuti ndinochoose who should attend and these are National Arts Merits Awards. National. Ukaona pangonzi national handiti munhu wese akuita sei? Ona zvoitika ziko iwe kuti zvinhu zvinofanira kunge zvichiitika handike kwete zvinhu zvikuitika pane musiyano ipapapo zvinhu zvinofanira kunge zvichiitika nezvinhu zvikuitika. Avero, ladies and gentlemen, tell us what you think. Do you think kuti kumanama co-invite kwaiva ma-VIP and then vamwe vanhu varikufana kufilawo maparts eHICC pochitengeswawo matickets since nama iri a non-profit making organization vamwe vangotengesawo maticket kana $3 then ekupovho ito kana $2 or $5 or $10. I think even it's $20 kunogona kutozara. Ameno ma-MC wakamaona ma-MC ma-MC kwakuna Patisani na KVG Yaya Good Vibes na Messless oyo that varete one by one Patisani Patisani bo
Chibaba. aiwa chibaba aiwa kachimaster ndo vanhu anofanira kunge vari ma-MC kuyakuya And one strength inapatisana ari multilingual. Anenge ataura Shona neNdebele. ndebele Chirungu haapatisani chirungu chinomuvhara handisana munyatsomuona achitaura chirungu. apa anorova zvekumaneja chinhu zvazvida kuita Yeah. anorova I think ndo panozopinda KVG. ameno But English. And then Yaya Good Vibes. Yaya Good Vibes is a good MC. She's a good, and that is, she's a good presenter. And even kana mupfekero wangu akaita anga kanyazorova level rekuma-BET chairo. alright Waona zvangakapfeka. Anga angovhara mazamu neuzasi. no aona chacho maevents aya anongoita kuti vanhu vachinyatsongobude zvavari chaizvo chaizvo. So I think you would understand why achinzi Yaya Good Vibes. Because anenge aine ma-good vibes. No vibe ere nema-vibes ayaya. Kuti zvekudaro handisi big fan zvangu ndotongono but ndinofarira courage dzake kuti chimoko chikutoita zvachikutoitawo zvimoko zvizhinji hazvinonyatsosimba kuti zvimire sezvoita yaya Barapisa unoziva. yaya anopisa Zvoroti Yaya level rana madambosa anogona kunge atobabata. Kungoti she is the new crop. bodzana yaya wakatanga kutopisa kudhara ka remember inini ndatombomufollowa kunzi kuti kuinstagram zvekudaro But izvezvi baba Yaya. Yaya ari kupisa. ari kupisa And then ana messless of course. Madhara. Hazinyazotrasta kupisa kwa Yaya. yaya agara Ari achikupisa kupisirira. yaya agara achikupisa yaya agara achikupisa bodhara Then pama-performance, of course, Junior Spraga is doing well. Mpana ari kugona branding, even though kumabhebi ndoko ari kunyanyobudikira but kumasong ari kubuditsa good songs, well recorded, ari kuratidza zvakarekodwa zvakanaka, mavhidhiyo acho akarekodwa zvakanaka. That's why maybe they actually picked him pa-live performance yekumaningi. ine live performance yekumanama ese yanditomboifarira handikwanisi kukomenda izvozvozvo zvakatondidhakwira because ndoida performance chachayo Even ichimbonana Dareguru. because vasari kungoita lipsing is not like Dareguru aita seko Dareguru angofane wangu Dareguru Aiwa, but even music video inenge iri lip sync, and you know that. Music video rinokubowa ere nekuti lip sync. aiwa vakazva zvemanje izvozvo paipai manje panenge kunyepera kuti kuita performance zvakafanira kuti akati isusu toenda unotoni tombetange Kana takuita tizoita podcast tosvika tonongani. Tichiplaya nozi. But even though paningi papa it came out well. Rila stera urena unofarira leo. taurani handina iyo ikanyaya Iye lip sync. lipsing But paimboimba live waimafarira. Oriana ini hanabve ndamboita fanira Oriana itotori Oriana agoni ndototi nevanhu vachipa Oriana mukana kusiya mageto isare chipo kumageto uko vachipana Oriana mukana because ini ndakatasa Oriana ndongona munge munhu avana angochanza waiziva tino vanhu vanochanza ana Vanchoga ana wakawanda ana Fira Dendi vanhu vanongochanza iziva zvinhu zvinoitika muindustry tino vanhu vanochanza but zvechipo chacho pane pasina Yeah. Sparks anenge akatoloda. but But wambomuinterview ampana somewhere like 2022 ingwana. Muchitonyasonzwanana muchitobhelievha talent dzake asati akupisa. no ona zvinoitika kubasa redu kwegwandika ina handisini ndine juti rekuti munhu yaanozopise ekati apise ndogotona kuti munhu agone uyo like Oriana ndakamona achiri kadoko doko kuti agone ese but inini aisi ndikukudzaka papa ndombita interview ndatoona kuti mufana hayanzogone but ine aisi yangu ini kuti nditaura kuti zvonomufana kuchimira kuimba waiziya I know kuti tofarira music yakasiyana-siyana vamwe vanofarira ona mapisi akaita ana Fira Dende vana vanhu vaizvifarira saka ndo vanhu vanoticonfuse manje vakuti saka vanhu vanodei saka ukazona munhu asingazvigoneri ake kuimba asikuonere kuti mazuva ano maskiti mumangoma amashoma kuzimudanzo hauchaona ive vanhu vanenge vachiimba naPira Denti vanhu vanenge vachiimba zvimwe zvinhu zviri kuita ngedhirama chimwe nechimwe chine time yacho kana kuti anogona vauya vafana chakurova madhirama anozongobudikira because its dhanzoka zvafaya dhanzo yekujamaica paizongobudikira na Gullibob vanhu vakawarairwa tinongotarisa makategori akahwinwa
atinoona kunge ari relevant. Kune mamwe category of course ekuti vanhu vanofanira kupanana nawo kwamunopanana namaawadi ikoko, you don't need to bother us. You get what I mean? Hatizotora semacategory api but mazhinji acho anotongoita kuti show irebeseka. Nama chakadaro but pane macategory akakosha. Ndatangire pairi rakanzi stand up comedian. Stand up comedian. Pane vakanominatwa ipapa. Papa nani boys stand up in munomu. Wati chi nama zvainoita manje. Nama ino tokuratidza kuti hatisi kutombo zvamukutaura kuti mimi mukuzvinzwa zvikukunakidza background isati nei nazvo vanotoignore havanei nazvo izvozvo aiziya iwe wanzwereri ndiana akawina pa ndinzani mufana wakomika anzani Nigeria wandika but unotoona kuti ana Kandoro ndo vanhu vanobata zvinhu zvezvo aiziya saka unotoona kuti zvonama inoita zvemusoro wayo kana paita organization inoita zvemusoro wayo inama but ana Kandoro wanga usipo pamanominations wangu nango watovabvisa nango wakasubmita ukaita sei vanhu vatobvisa nama inozviita because zvafana isusu taita tasubmita kaisa but vakatodecida totibvisa muraundi iwe wakasubmita mufana wangu asubmita handiti ndasubmita achimirira DJ Sparks exactly but hauna kuiswa papodcast pamanominees inanda kusubmita inini handina asi wakakuisa asi ndiripo ndosaka tichiti nama handika nama inoita zvinhu zvainoda saka maybe I think that nomination process handiti since nama is something that is national and hatizive kana zvine association negovernment but I think zvine something negovernment mukati kuti national uleni kuti hand saka I think ndatisati munhu anofanira kusubmita isu ndatingozivai kuti mupuu vanhu vari kupisa ndianani toba dati vanhu ndavavhoterwe you get what I mean vanhu vochuza because ukangopinda mustreet handiti ukabvunza vanhu kuti ndiani wamuri kuona ari kupisa because maawards should be a reflection of what is happening mumastreets munhu ari kuwina maaward ndiye munhu anofanira kunzi mukaenda mastreet anonzi ndiye ari kupisa sike ukapinda mastreet ukabvunza kuti songo iri kurira mazano ndiani vanotanga vati chimbosubmit here tangai mambosubmita vanhu vacho vanongokuudza kuti ndiJunior Spraga kana ndihulengende kana ndiholiten manje nama zvainoita manje inobva yawinisa kana tsitsi mujokoro vanenge vachiti ndiye akasubmita ona zvinoitika saka itinawo yesekas kana zvisiri kurepresenta zviri paground muchiti aiwa vasubmita ona zvoitika chinhu chaizvo maona ndakachita ina ndaproblem nacho basi ndozvati chinhu chavanhu tikati tinoda munhu akanaka muZimbabwe kuti tinoda kuona kuti ndiani akanaka zvingende muZimbabwe zvine basa here nekuti auya kuzotiratidza ndiye akanaka kana ndari kumba whether wauya kana hauna nyange uri kumba ikoko ndiwe akanaka udaka munhu wese ona zvoitika system zvainoita zigo chikana vanhu vachigadzira chinhu vanogadzira chinhu chekuti chinonzi chinhu ndechenyu ichi andika panzi chinhu ndechenyu andika mofunga kuti chinhu ndechenyu andika asi ndisiri chenyu zvakafanira papapa vanonge vachiti iwe andika takati vanhu ngavasubmit ndikuona vanhu vakaregedza kusubmita urubatamedza kuti atimboti paita example kuti pada vanhu vakanaka toti vana ngavasubmit totoziva isusu kuti hapana mwana anozvikudza tomboti maybe for example vamwe vakanaka anatarogeza obva varegedza kusubmit inini ndine wangu andi kuti akanaka inini ndida kusiya karoom ngekuti ndokwanisa kuedhera wangu ndichiti venye ava vana kusubmita uyu wangu uyu ndiye uyu akasubmita sikakuitiswa kako saka ndikuti maawadzi izvo ekuafrica izvo tiri kupiko but they are called merit awards for a purpose nama National Arts Merit Awards, which means it's given to someone who deserve. Not munhu asubmita, tukuti anodeserve. Zvafanira papa uri kuti Kandoro anditi. Inini I believe kuti Nigel is a good stand-up comedian. Zvekumberi chaizvo. But kuri kunzi tikuwinisa gore rino anditi. I believe kuti Kandoro ndiyaita sei? Ndiyayiwina. Ona zvinoitika Nigel andozviziya kuti takuta zvekutamira vanhu vakagara apo vadati vanhu vaseki. Kandoro anopedza wabata mesacho but inini ndotozoti Nigel anozopedza kumakomedi maskitsa waya ndonga ndozoti Nigel anopedza but inini kustand up koka Kandoro yafana ngomiisa ndo zvakaitika pasame pakategori na comic elder. Let me just look at who won pakategori na comic elder. Asi mfana anonzi Tokoloshe pa most outstanding social media skills pamba ina comic elder Tokoloshe Taga
akawina ipapa ndiani? Tokoloshi. In what world do you think kuti Tokoloshe anowina kudarika anozani comic elder? Taga ari kutoruva chaizvo but kuti anzi anowina kudarika comic elder izvezvi atiri papiki izvezvi mawadzi ake ari kumberi indozombofunga kuti pamwe namo pamwe pacho funi tozoona kuti ei ko iyo voting process yacho ikava transparent because once tati tiri kuvhota mavhotsi hafaniri kuva confidential. Mavhoti enyika chaiwa president tinoaratidzwa kunzi ndikaditi ngatingoona kuti patiri kuvhota ndingawina nemavhoti chi akati oro ndingawina nevhoti chi yakati because there is no way Tokoloshe iye Tokoloshe wacho achisvika pastage akatozoona kuti batakati big up comic akatanga kupinga comic atoona aina nechinjisiri chake. You get what I mean? But nyaya yekubata mawadzi asiri enyaya yanga iri dangerous. Nemhepo Last year mumwe akabata award isiri rake akabapera. Tsvagai information. It's deep information dzemuindustry dzatakutarira. Last year mumwe munhu akabata award isiri rake akabapera gore rese ga chinja industry mwakuimba kuda sei. hanzi naulengere vane mwesongo yake miedzo mukazandipa nama songo iyo inonzi rima munoicheka hanzi miedzo mukazandipa nama ndaona hana kupiwa nama rega tonoti vamiedzo zvelevel ripi pamamale designers hatiperi hana kuficha kumadesigner hatinyanyozivo kuti wai anenge asina kuficha poteni kuziva toti designer but I would think kuti maybe pamwe anenge angori spoken out asinganyatsogone kana kuti anenge achigona. aiwa zvinoitika paipai manje zvonana nhingira zvona hatiperika wanogona ngofana vasingatombozive kana zvekusona zvamuchoisa unoziva vachiita sei kutongopinda muindustry utongoti ndo industry yangu utanga utongopusha zvapane zvaitaura maproducer kuti recently pakanetsana weNash TV nanaJamal nanaLK yakuti I own 97% of the work rinenge rakaitwa kuchi kusini tichiziva kuti ndiJamal anenge akaita ndandi kutaura kuti zvoni kuna mwana akangwara wekuti vanenge vari macontractors it's not bad azvinomboipa ende nditsvandi kuti zvoni sati chatozedi zvekusona but ndikuti nini kana vasina kutomuisa paipai aka vanogona vaitoziva kuti mufana ya hatosone vaiziva but ari mustreetwise zvekuti because you don't need kutoenda pamushini iwo kuti unzi unotoita zvekusona sterek unonongotsvaga mufana wako wanosona manotogona chaiwo wointerpreta mind yako zvauri kuda iweyo yose saka maybe kuti azopinde iye sahatiperi manje maybe ndipo anogona kuzorwadziwawo baba pana asingasapotedzi kweka baba pamwe mfana yani kuna ngaitosona futi unoziva kuti zvinoitika kuti hatipera kuna ngaitosona obvanzi mfana yokai dangomusapotedzi waona zvaitika kuzifa wakasubmita vanusubmita imajezi madesigner submita imataipe emajezi enyika bva wasubmita vanhu then pabuda vanhu vakangoona vega hatiperi ane mapana obva vanenge vachihotspot wakumuvenga but vanhu zhinji vakangoona vega kuti jezi razobuda ka neranga rakaitwa nahatiperi hadai makapa mupana netakapa hatiperi aiwa nso handi kuti ngona inini ana hatiperi vaya unogona kwakane vamwe vanenge vakurwadziwawo waiziva but I think haana nominatwa because handamuona pamanominations saka pada kugasika ndo pamanomination ipapa pamwe ana kusubmita futi zvinoitika unoziva pamwe akasubmita kanzi mufana wekayo akangwarisa zvinoitika waona mupana Abu Dhabi namuona yes mupana anoziva kuchambisa vanhu ipapa vangopiwa maiki nguva diki suwa panakana samnika ndo yandingati stand up comedian or improv comedian kuti uchingopiwa kudai vanhu vakutanga unenge uri naturally what funny pa next category vanga yanzi outstanding breakthrough musician chimbori chikwe outstanding church breakthrough ndomuka vanenge vachana munhu ane nguva achitraya kupinda nditi obazopinda sava pambaina nani zvitori self contradicting because pambaina Junior Spraga atenda naSean ZW paifanira kungonzi outstanding new musician andi zvofanira kuitwa kupi izvozvo zvokutauriwa zvofanira kuitwa kupi kumanama
zigo Alright, tinozoncommunicate nechoti artist akaita breakthrough. ega ndipo unaona tukona chi wana pamwe pacho tofunga inini anongwaona ngongobhalansa kuti tambopoipa mafesta tambopoka baby because pepeka nyango zvakadaro nyango whatever zita rawatumidza category iyoyo Because haifana topiwa ndeshoni maybe because yakaita breakthrough kuenda kuchando. Maybe no breakthrough because no breakthrough nonyanya matura muno muti anokanzwa Junior Spark ndotenda dade guru chaenda kuLondon vaenda London ka uyu mbana akabati London akati UAE akati Australia zvakashori zvazvo manjika zvinotonetsa zvotoconfuse ndebe yasafana tombowina tonani topa Junior Spark but another breakthrough breakthrough yacho haioneke manje inonetsa kumezha so yashoni inonetsa ndiye kutongo totongoibvuma chaite totongosiyana sikange singafana kupiwa atenda ifana kupiwa Junior Spark boze iyo atenda anoperforma kupi wamwe matatu takumborona mangoma yacho atenda anoimba kupi anoperforma kuma colorful events andozvona pamakaita kunonzi kumai kwakazotemwa nematombo kwanguri kumabhawa kwamunoperforma kwaya iye anoperforma at colorful but inozvikuzomutema nematombo andozvifarira it's a culture irufana kudetoxwa what panext pana outstanding female musician oyo apa pakawina Nisha Tsees gender ifemale yes well deserved was it 100% ndakaona akabva kukwira nagogo wake haina thing anonga achitoziva kuti inini kunochigwina ndofunga nama ndosendera nemainbox kuti ndozvazvirimupfungwa mangu iwe uchiziva kuti kuluza wanga waina gogo wako here azviitika uchiziva kuti alright iwe ngokanominatwe wandera saka unofunga kuti iwewe matritira avaikuita iwewe ndo matritira avaita ola here anga achitoziva ola kuti wakamboudzwa ari kuti wadini kana invitation hauna wai ndosandikuti kuti kangatotokadhiri indaitoziva kuti pepe nyange zvakanzi aita sezigoka nyange zvakanzi zuva rabva kupi nyange zvakanzi amene kuti matsanya sei pepe ola ngo asingatorota chinhu waiziva because ola zvaakaita manje beside kugona kwake hatidi kuti anoplaya kugona anotogona quality and everything but ola manje ka munhu anowirana futi nevanhu anonge achiita zvinhu zvazvo ari muzvinhu ari muindustry exactly ola ari muindustry saka obviously makatoiswa makatodaro ndaitoziva kuti ndaitoti maybe anogona kutozowina ka ndeuyu because hatizivi kuti ari muzvinhu level ipi mumwe wacho uyu waiziva person move so handizoti ari muzvinhu sei because pepe aisafana tombopapinda pepe pefa topinda ana DJ Sparks newangoaiziva so ndaizati inini kandika iwe zigo ndika unonga kutoperforma bow waiziva but hausi muindustry unenge uri pamusoro peindustry mezva mune mitoito henyu murungo waiziva saka muindustry chamuchemo mune vanhu vanenge varimo zvakafana munhu akaita saplot plot haasi kunze uku ari muindustry yazvikutoziana nekutoziva kuti kana pakanzi pari kuitwa chiku parikati ola ane function zvikutoziva kana manager waola zvikuziva kana secretary wake wotobateyo kuti shamwa ndoda kuuyawo kana ndikutouyawo wabata mezi yacho vanhu vakadaro wokuti vanenge watori muzvinhu chaichemo kutoti vanoziyana navanhu vanenge vachiita se vanenge vachiyo saka obviously mamusingabude mefadha maidyiwa but vanhu obvo manje ndanichiona pamba vachicongratulatewa ola isusu we don't have any beef with ola but pandikuti isusu iwewe do you have beef naola pakuti sei no unza chinhu chedu chacho chidiki waiziva podcasting ichitori ndachina macomments esanga chingonzi pain went to DJ Sparks pain and Sparks would think this is AI. No, ona zvakaitika podcasting ichiri diki kubata mesacho chinhu chekuti chitori chinyowani zvototi pamavanhu vacho pamapioneer acho chaicho isusu takutopinda kaizvo because achina vanhu vakawanda chaicho vaita chinhu ichi zvekutorova chaizvo chaizvo kuna airova makombi station ave hazisiwo marovero acho chaichewo kombi station ndeyana plot mako and they failed dismal. Saka ukona ndo vanhu avatorivo havana kana alright. People say podcast is to communicate information anditi ndo chekutanga but the number of reach yaunoita inotaurawo whether you have been successful mupodcasting imomo kuti yes podcast rako unogona kuita rakanaka good quality and chichichi otonzi podcast rako rakapenga but kuzoonekwa futi nevanhu kunobva kwaconfirm kuti rava successful here. You have never had a viral video from Kombi Station.
hakuna hakuna saka tiri kuna kuti combi station it failed conversation haitinoenda tizone hatiise pamapani yechinhu ka saka ndachiedza kutaura dai point yangu zigo pano pangu achiti tinovenga ola hativenge ola pakuti onai anovenga ola iwo ndinovenga ola handimuvenga pakuti ndikutounderstand kuti chinhu chedu ichi chichiri chidiki so ola yamunhu kuti asimudzira chinhu chedu chedu chaikuona dai chinhu chedu chese takangoita isusu chete vanhu vasiri muindustry chaikona tosatorwa serious chesatorwa serious saka ola exactly utoti ndiri kuregera radio and just because of to do this it shows that it's actually better andikuona so isusu patachiona ola ari kumberi kwekuyandika achiita zvinhu ito zvatinoma ari kupusha podcasting haasi kuzvipusha because pane imwe time yekuti hausvike uchizviti exactly hausvikewo uchizviti zvoniinini vanopedzisa kubhekana saka unosvika uchiti amana industry yedu wakatobvunza muna ndani kumiindustry me andotaura kumana dj zvafana neti muzimbabwe zva muna mastreamer kukwaya munhu akatanga kustreama mamastreamer ese anenge akufamba naye achiti ichi ndo chibaba chakaita se chakavhura streaming munhu iye akabudirira nemastreamer mamwe ese kuona zvikuitika kunigeria kuna namupana kata fa ana chii handiti pakauya ana ddg ana chichichi kunigeria handiti vakaita kuti vapana vaive vatorwe serious ana pela ana chii ezvino zvinotoona kuti streaming vapana vaive vakutorema kudarika even maskit maker or something of that sort wandozviona saka chinozotingama ndechekuti ola anenge achitopusha movement redu ende movement redu isusu tori bhora akadaro hatirwadziwe ini handa kuinspirwa kuna ola ndakainspirwa naDanny J ndimo ndakatanga kuona ita podcasting but ola zvaakazoita podcasting jamanika akaitora akaisa pane imwe level wati movie rode kutongosiya kuredio yachinda kuenda kunoita chinhu ichi kwatiri isusuka emovie hombo yekunoti achibaba ichi chaisa trust muchinhu chedu paipa panamba chitoona komanivesary paipa tachinyatsotoona kuti chinhu chedu ichi chikaiji chine capacity kutokura kudaiwo ona saka hatifi takarwadziwa naola ende ola personal andozviziva sparks haarwadziwe neni ndoga nchimudza zvinhu zvandikutaura izvo kuti ola pane panhu pekuti patofanira chikupa sandoka ndeapa neapa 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 pakaitira industry yekuti even vamwe vanhu vafana vari kukwekwa vari kuita podcasting vari kubenefita from mapushiro akaitwa podcasting naola saka hatifi takarwadziwa. Ladies and gentlemen, mawanzwa DJ Sparks hanza wafe wakarwadziwa but point yatanchibudisa ndeye kuti nisha fact yekuti akatoyana gogo vake ikoko that was beautiful of course that was theory but it was also a script unenge wakatodzwa ndiwe uri kuwina uyanachi watoyochizwa kuti inini munhu wese anowina ona last time ndine awards ndakawina izi amene ainzi madiaspora zvezvepodcasting the way yawaicommunicata neni ndetozvona tichindona tochiwina ichi kuti ndini ndakasarudzwa ndodatopinda pana vanowina chinhu ichi why because kuwapo kwangu andika waikuda singaiti kuti ndinge ndiripo wambotenga matiketi achimatengesa kusvika wazondi matiketi akupai mahara chibaba vachataudza zobatika but unoyatsoona tizvone kuti vakuda kuti ndinge ndiripo ndichitambira ndega sini rangu waiziva metsi yacho saka vanhu aya vaitoziva kuti achawina asi ndavambomira zvekukoka mahuri vachisiya macreatives aiwa kamahuri anospaisa chinhu kazigo chinhu chacho chida kunzi chitrende kapasocial media saka mahuri andati chinhu chitrende handikuona ende baba ende mahuri baba akashayika zvinoite baba outstanding male musician pana Michael Maendere the minister from UFI pana Freeman pana Japreza and Japreza ndiye akadase ndiye akawina ende maonero andiri kuita ndiye kuti Maendere afana nge ari munenge rakadai aifana kuita regospel rakazvimirira rega because gospel cannot compete nesecular music inozongotora so magospel musician aifana kurohwa vari ana Maendere ana Mulalazi ana Eladi outstanding gospel artist outstanding chichi chanditi because iwewe wega obvious fadza madzimai ichajambisa vanhu kudarika ndinokuda mweya mutsvene saka you can't compare the two but munhu wacho akazongowina of football inda kutonanga ininika manama aya vanhu akaita sana nawingi d vana naJapreza vakufanira kuvaburitsa muzvinhu zvozvo because mawadzi acharamba achongomatora Japreza hazvopesa zvakuti kana iye Japreza wachoka haambovhaluwe sini amune kumutambidza why because awandisa aitozva kuti masini haana kana zvaanobobatsira paden park angorimo angodisplayo aiziva saka munama muchingomupa chete anopesa kutodhiniwa vanhu aya vafanira kumboburitsa vafanira kumboyatsomboshandirawo masini aya vana Japreza vaiswa pasaidi kana unofanira kunzi ukatora awadi unombopiwa kaperiod kekunzi tiri kumboana
kana ngoti kana 2 years 3 boys vano macollector wakomana wacho boys wingana totorera akatora ndii akawina ndiye akatora neAI video ndii hatichasvika ipapa. Outstanding music group pakaiswa Joyful Noise, Joyful Choir, Joyful Praise. Apedo Joyful Yana Madindi yemurume nemukadzi yaya. Andife kuti haina kuina naJosh Mutima. Haina kutonominatwa ine song iri kuita kuti zvinogona kunge zvakaramba last year. Isusu kuna mari tarise izvozvo baba. Konzimbrezi. Hatitarise zvese zvekuti hanzi inogona kunge zvakaita last year. Sisi tinongoita zvedu zvakanaka. Wana murero wakaita Joyful Choir chinhu chawo. Murongedzero wakachiita. Ndeyekuti inini ndotanga music group or prayer group or church group ameno matarisiro andinongozviitawo. Saka ndinjiirana kunge church ka ndichiirana kunge music group. Zvekuti hazvinzwisisiki. Vekushorwa paprayer futi haikona bichana kuitorwa giving yakaipa. Chipawa. Then outstanding song for 2025 pane Ruzhowa. Papaita Admire Kadembo. Papaita Too Much yanati O. Pakawina Too Much yanati O. So apa pakaluza Ruzhowa, papaluza Admire Kadembo. Fungo yangu iri kuti pakaluza Ruzhowa Japreza, papaluza nati. Papaluza anozani. Papaluza Nisha T. Papawina nati O. Which means kuti ini fungo yangu ndizvine chinditira nge vote engineering kuti atambowinisa Japreza kuti kawinisa Nisha kwa ene tinenge tichiwinisa nati O. Wakutaura manje. Waona wakunzwisisa manje. Wakunzwisisa. And another thing chandakaona kana kuti song yako izovoterwa. Ukatilisa song muna January yotanga kurira. Zvafana nemasong ari kurira izvezvi. Panozovoterwa manama ka. Vanenge vamakanganwa. Vanenge vachimhanya nemasong akarira December, January na February. Ndizvo zvakaita pa 2 months. Because 2 months yabuda rini. 2 months yabuda na August rapo. Kuti una na January kuna masong akaningi. Ndo papeta na Dora tovhara. Ongo ufana na Dora tovhurwa. Ndo masong anjo kaifana kuwina ufuti ya. But ngozoti natowacha ngari akagonawo futi. Which means kuti dai fadza madzimai akarira izvi zvabaikona kuti dai kana kuti dai ibvai. Vanongori masonga aya manje anenge but ibvai manje ka masonga anonakidza but maZimbabweans azomaise manje pane panana na Ruzhowa aya. Asifadza madzimai inoona kupinda. Ubata medza cho. Vanhu vemuZimbabwe batina vangu madira tunoita chinhu so. Ekuti tega totochiziya tega kuti chipadira tachita ichi kaija. Then lastly, video of the year. Rawingi D. Warona say video ne. Nosha ndikuti kana mainenge ida kutotry by all means kuti mimika mutofinuke chaizvo because avatudze nemavideo ese akaitwa this year baba manakira anga akaita neeffort yakaiswa nemaartist jamani kutsvaga tunonzi kuti mavideo vixen. Ladies and gentlemen, andirambe kuti Wingy D tinomufarira. Tinechiti Wingy D ndibaba vedu kana chii and almost music yese anobuditsa tisati tomboiterera tinenge titoti yakaita sei yakaipa ndo level remadiro anoita Wingy D. But andifunge ndo level remadiro atinoita Wingy D. But pane pamwe pokuti uzona kuti neeffort yese aiswa muindustry jamani ka nemazvizosvike level nekuwinisa AI video. AI video is death to creativity. No, right you. Kuraya creativity namaka inofana ku apologize. Do you know YouTube as a platform, it's actually forcing creators to disclose if they used AI in their content. Varutoti it's a label. Nyora kuti pane AI because they know kuti it's unfair competition. Because next time they accept a video the AI, we are going to accept even song AI. Zigo ando kubuditsa. I think inofana kuapologize. It's an insult kuna vanhu creative. Kuti jamani tinoona mascript yesaya last time. Especially kuti national arts. Wait kuti arts. Going is AI. Namefana kuapologize. Artificial. Azvite. Inenge yato National Artificial Merit Awards ka. Daiwinise ChatGPT ne Meta AI ne Grok. Izvazvite. That's the most unacceptable thing that Nama has done. When it's an AI video. Video kandimiwa manaka. Yekuti face yemunhu inobuda history iyo.
ora kana mamuda kungowinisa wingidi wacho ende munorecycla kana mugarden mungoichinja due date nonzi upload date kana ngoti wingidi wacho angangobudiseka imwe video muiwinisa hatisi kuramba kuti wingidi munomuda wakomana tese totomudawo though kuno mwana anoda wingidi anofunga kuti wamwe wadi wingidi boza ngochifunga kuti ndinonyanya wada stiri kozotowa mwe wanoti zvamufanira zvawingidi kuti angenda nalion wangu achimusatira zvamukoma wangu asi tikatazotaura pachiwina AI video kana yewingidi wacho anofanira kati yuwi wingidi asi yewingidi wacho anetiri nunguzi kusvika pakagadzira video reAI aiwa wingidi yange achingoti hatingoti masongo wangu ndongokandochingotazechini AI waiziya bcause wingidi anokalkulata angoite mabhajeti anotoda ndipana mamira akaita zvinhu AI kai inomoda mbowaraidza vanhu waiziya saka watora serious wakutomuwinisa saka iye wingidi pachake haana problem munhu aikuti ati dzake newisdom dzake vamwe vanhu andika obva wakorerwa neAI obva wamuwinisa. Out of 10, how do you rate my ones there? Satapedza ii tofana mbotera dress angapfekwa naYoung Gemini wakaoneni baba akamwana kake kari kuita baba saka rayaya ndiro usina kuona raYoung Gemini wakaona neupindura nza ingori smart izo yaya bo takatoiona tsvaga picture iro zvekuti hey pop 10 anenge atinakiro bani chiona dress angapfekwa nayaya baba matikuratidza nyaya yakakosha pop 10 anenge achinakirwa aiwa takuratidza mwana akakaipa ka kuti zvakutaura iwe baba akuratidza dress angarowa nemwana rimwe tature shumba baba baba wangu ka I'm not trying to be, I am. Uyu mwana uyu ndo mwana atongoita ndandi takatarisa. I still remember less than 2 years ago. I started my video akade. Kakaonda chamwari nditomboka size chamwari. Izvo zvakandibuka kamwana because anenge achitispaks aindisize kudhara apa mwana akapenga mazuva ano. Yeah. Amen. So you can say she was the best dressed in your opinion. I also daro bozo ngosina kuona vanhu. Dressing yevanhu ndakaona vanhu vakupfeka zvinhu zveungochi. Nyanya kumanama. Iwe mani kwadze mapicture mwana uyu. Mwana uyu yangu ngiyo zungumuziye. Unza ndara. Kuti manama kupfeka hembe zeungochana. Kanga apfeka white so andike kushaya. Ita ku Instagram. Baba mwana unomfollow ku Instagram ka Young Gemini. Nice. So out of 10 unorate how do you rate Manama? 4 out of 10. 4 out of 10. Ladies and gentlemen, my ones were DJ Sparks. Manama hours ago, no, per 4 out of 10. Of course, that she wants that she showed a do, but that she told of it machine. No one but the purpose is not just to shame this body, but also with reflect and think better, especially per voting process. Let it be as transparent as possible. Toda kuziva kuti munhu awina nemavotes mangani kana awina ne2 ndizvozvo ndinoda tatoona kuti manama ari kuvhoterwa here kana kuti haasi kuvhoterwa because togona kusara tichifunga kuti it's a national thing so chiri a private thing as DJ Sparks is what is saying. So we are asking for disclosure of voting process kuti yakamira sei vanhu vari kuita nemavhoti akamira sei uye chingopikai vanhu manomini chingotorai manomini ngotarisa pamachatsoro machi kwete kuti munhu asubmita chete ndiye anokonzedwa. Aiwa but wona kaziko iwe nyaya yatotaridza kuti haishashandi kunama iyo yekusubmita kana kusubmita because ndikuti ndakasubmita iwe kuti hauna kusubmita asi wakakunominate which means vaya vanonominata vanhu vanoda vanhu musabvise pfunge kuti vanoenda chinja sapane machoda kana audit kapepe chinjaje hatitaona kungoti ari kuita isusu katazobhuika no isusu chatoda tipaite trust and faith in that board ndavatsvage maauditing company anouya achiaudita nenge process yavo vaaudita voconfirma kuti maresults ari kubuda aya they have been confirmed by this body a professional body inorova auditing. Nama handiti nama even yango tikati maybe I see associated to government maybe tongoti it's just an association but my association is ari government
anobada atori government kutoti havakwanisi kuti paitwa voting process vobva vazochuza kuti toda kuti Zigwa ahwine itori fraud, itori prejudice, itori it's a criminal thing to do. So I think that ngoita kuti zvingova transparent andimaona and nemashoko aDJ Sparks kuti 4 out of 10 I believe kuti ndo zvavataura. Bozona process yavo yekunominata vanhu indine mamarks akawanda yakakosha singaiti manominata anoita vanhu hanzwisisiki waiziva kubva kwati voting process yavo ine mamarks akatowanda futi hatonzwisise saka tinovapa 4 out of 10 kuti vaimprove waiziva next time 4 ndeyekungoti vaitewo vaatenda kwaitwa maawards ndeyengoti vaitwa mamaiki mavhidhiyo anga achitora matebho nemacheya wabhuka venue wakati umatist uyai wakatorekodha naspirit wakaita basa efforts exactly and then 6 for the men. Consistency pane consistency and I think ma-award body tichapesera takutovapo ma-awards takutoti best award body of this year and with that we are out